So pane mako arifamba kuti mwana wapokelo is allegedly autistic. First born yake naEmerson Jr. hanzi akutosvika zera rekuda kutoenda kuchikoro but haasi kutaura. Recently hanzi akaenda kuIndia kuti vanotsvaga rubatsiro ikoko necounseling and but murume hanzi haana kuda kuenda ikoko. Sisi vakatozopedzesera vaenda neshamwari yavo. Haminoti wai murume akaramba kuenda nemwana. Pamwe akaaccepta here but sisi hanzi she's very worried nemwana iyeye. And mukatozvitarisa kuti vamwe vana havataridzwe staring pasocial media. I think because of age area handinyatsozviziva kuti why but hanzi ndo dambudziko rina sisi. So she was being urged kuti dai achitowirirana zvake namai John namai Munana because vane same situation and kutoti varerukirwe. She talks about it, she speaks about it on several occasions and I think vane maorganizations here nemaclubs machichi avanotoita kuti vabatsirane nevamwe vanhu but hanzi sisi cannot do that because vanoziva kuti ivo vakamborara nababa Minana. Ndo makuhwa anenge achingobuda kuti sisi cannot do anything naSonia because of previous avo avakamboitirana kumashuroko. So I don't know how far true it is but hanzi kuIndia kwacho vanga vasitorina kana support. Vakatozotora Besti vakati handeitese Besti kana kuti hanzi Besti ndo akanzi chiita kuti muende mese here akubatsiri akuite sei because naBesti anogara vari vese kana Besti all the time vanenge vachingogara vachingotravela vari vese. Ndofunga paipe pakanzi futi we went for couples therapy. Pamwe it was part of Ameno, I don't know. Pamwe it's something they are trying to heal from and something that they are trying to process as a couple. We don't know zvedu but hanzi zvone mwana haasi kutaura and it worries her so much and it's something that is normal. It's just that kuti vamwe they don't want to talk about it and zvinhu zviri kuwanika zvekuti vana vakawanda vari kungozvara. I know what is happening generation yatiri ino. I don't know what is happening but ungati vana vari autistic vanenge vari kuwanda than magenerations ekudhara. Vamwewo ndo vari kubva vataura aiwaka guwai rabva kuSweden. So zvari kubva kuSweden manje sisi vekuSweden vari kubva vati aiwa nyaya yake yekuti akanohura akaita sei akatorera murume wemunhu munamadzaliya idzodzo hanzi dzikuita kuti dziri kushanda apa hanzi hapana chimwe chinhu mwana iyeye akanamatirwa liyawo akarwadzisa akaita sei. Nhai veduwe ko vanozvara vana vese vari autistic vanenge vahura here vanenge vatora varume vevanhu here kana kuti zvingori natural. Munongoziva kana zvakubva kuSweden kuti zvinenge zvakuiswa munyu kunzi aiwa liya ndiye akanamata akamushungurudza Mwari ndobva adaiso situation yacho. I don't know. Ini ndinongoti handiti nyaya yekuti vanhu ava vakatadza kugadzirisa vari kutadza kugadzira nyika vachiuraya zvinhu vachitenga maguchi vachitenga chichichi vachienda kumaholidays vachiita zvemaLouis Vuitton vachitadza kugadzira mahospitals edu. Honai vanoenda kunobatsirwa kuIndia uko chavanoshora muno muchi chavanotadza kuinda like we've got a lot of centers that they can go around but havamatrust and havadi kuti information dzavo pamwe dzibude vanobva vajamba voenda kunoenda kuAmeno kundege uko Ameno kuti mahours mangani kuenda ikoko kuti vanobatsirwa chete. Futi zvimwe zvinhu zvacho pamwe zvinenge sitori panapa ndo zviri kuzobuda nevanhu kuti vakauraya nyika to an extent yekuti havakwanise kutomboita anything munomu vanotomhanya kuIndia kunoita zvese maprocess acho iwawo. So we just wish them well and it's not an easy road if you have got an autistic child. It's not something that you can actually like. Sometimes it's so hard to accept kuti ndo zvitoripo especially kana vamwe vezera vakutoenda kuchikoro vakuita seuchitarisa wako development iri pasi but sisi havambonyanyozviratidze zvavo kuti vanobatwa neanything but zvinenge zviripopo apa tichitofunga kuti pamwe vanhu vari kuenjoya Mwari azokupe zvese kuti uenjoy life zvese ka Mwari anozongokupawo dambudziko rekuti unozongopedzisirawo futi wagara utongoriwo pakunetsekana sesuwo tisina mari. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi?